Sorry mama. Taurisai. Amai vane mwana ngavabva. Hatiri mwana. Ndini Lloyd Mari. Taurisa shamani. Ndini Lloyd Mari. Nde mwana wangu anonzi Lena Mari. Akararwa na mwana anonzi Nyarara, tipe nyaya. Iwe usauya kuno muita zvokudhakwa. Mwana wako vari kuramba kuti tifambe nemwana. Mwana wake ndeupi? Mwana uyu ari apa. Kufamba kuenda kupi? Kwezi uyu ndiye upi? Unonzi ani shamani? Nonzi Lloyd Madi. Wadaidzwa kuzogara apa? Ndashedzwa panext. Gara mashure. Mogara uko. Kana wauya kugona kutaura, kuri kuita zvaunoda kuita zvaizvo. Baba itai gaga. All right. Eh. Ya pasoro orari. Taurisai. Uya ndini Amos Tembo. Ani? Amos Tembo. Eh. Eh, apa ndatoshamisika zvakaipa kuti ah, madzimai angu ndanzwa kuti waita sei? Wandikwirira dare futi. Akwira dare ndiani? Umoshamisikei kumudhara kana kuzwa dare kwirwa dare. Taurai. Kudzai neso. All right. Pamusoro yorari. Vari kutoti zvavandinoshamisika. Inini chapa kuti ndikwire dare ndechekuti ndiri kutambudzika nemwana uyu musikana ari apo uyu. Atoriwo nemwana wake muchechi wamanditi ano amai nomwana endai budai munondosiya mwana. Mwana uyu akatanga kurwara gore rapera muna June kusvika nanhasi akurwara. Chiri kuitika ndechekuti baba ndakavati baba ndatifambe nemwana. Hazvirevi kuti vanhu kana marambana amai nababa mwana kana awaniwa nedambudziko munogumana musoro. Akurwara nei amai? Mwana uyu akatanga kurwara achirohwa nezvishiri. Apa iye zvine zvaakuita pfungwa dzake kakurasika kuita kunge munhu akurasika njere anotaura igani. Zvekutoti anoti akada kana kudya unotomuti idya anoramba akabata musiwo wesadza. Ukamuti idya oramba akadai musiwo wesadza. Oto kana akapinda muchinja wasi anoramba akamira muchinja usi imomo. Ukarega kupinda imomo anoramba ari mupi ari imomo muchinja usi. Akabuda panze kana zvamubata zvakakwidza akatanga kutukirira nokupopota anotora chikafu chamune mabika icho achinorasa kusango achiti ukamubvunza kuti kuzvitora anobva ati zvasvipirwa. Zvoti anogona kutomuka otora mwana iye ubva watomhanya kutotiza. Ini ndine chiwana nedambudziko rese iroro ndisingarari. Atichagara tese. Ndaida kuti baba sezvo uyu mwana haasi wekutanga ndewechitwo kurwara kurwara kunenge kupi kunenge kurwara ikoko saka ndandichiwakumbira baba kuti sevamhuri kana yawaniwa nedambudziko toita chinhu chimwe chete chisungo chimwe chete tobatsirana asi da kuti tifambe mwana mwana kurwara ndewechipiri kurwara Alright, toti apa tikufamba tese apa kufamba tese watiita nemwana uyu teererai baba hanzi da kuti tifambe mwana kurwara mukubvuma here kufamba eh tikubvuma kufamba ora chifambai tapedza kanyaya tanga rini tanga rini apa tiri tiri munzira ipapa tiri tiri munzira kuti tifambe baba tanga rini chakazoitika chekuti taurai zuva zuva unofamba nemwana because mwana ari kurwara akuita nyaya ndiani mari yacho amutemeri eh amutemeri kana kuti masande wo so so pese apa anenge akamira kurwara ah, pese nechitotsvaka tsvaka mari dai zarona auya kuno tange kuzobvira mangwana oh. maprofita arimo muno alright ndara kupi arikugara kuSerengeto unoita nezve Serengeti amai mogara kupi ndogara ikoko futi Serengeti futi eh side ikoko futi baba ava vanototi kana mwana nyangwe pakaita serious asingagoni kana kudya neka sei waiti ukawaudza baba vanodarika nomutara so padhuze nepamba vakachena here baba vasingambotsambuka ava baba amai mune vana vangani naamai baba six vakachena here baba wana akashaya imi ndati baba vakachena here handisi kuziva motovabvunza ivo varidzi kwani muri kuvaone magara navo vana 6 munoziva baba vakachena here ini handisi kutomboziva weni pavari kupa vana 6 pamusingaone zvaitika inini chinongondinetsa ndechekuti sei vachidarikira ndinogara musaidi metatu baba vasingaite rudo nemwana mwana aenda kuenda kuchipatara number one Osho. Kuchipatara ndakatoenda naye futi. Anzi. Aiwa. Anzi. Anzi. Kuchipatara. Eh. Kuchipatara akatosvika akatotestiwa zvese. Eh. Akatoitwa zvese. Wakato nyaya iyi yakatombogara ndakazokombre. Chiiko? Wakamutesta zvese wabva wanditi munotofamba futi naye. Ndozvavakandiudza. Azofamba naye wacho pamusoro iyi. Izvi Amai, ndinongedzwa munhu anoziva zvese. ndikutoroya mwana uyu. Ha? Ndikunzi ndikuroya mwana uyu. Chifambai kana mudhara. Ega, ega, saka da kutoti Ivo vari kutsika-tsika kufamba kwacho. Zvakanaka toti yapinda munyaya yacho. Shamwari. Toda kuti chi- Iwe shamwari. tinofamba naye mwana. Nyaya yako iwe Pamunouya kudare musi wa 30 Baba. mutigire makadhi emwana. Ewe. One, iwe shamwari. Chinoba kuti uzosvika paunzi iwe ndofunga ndinoda kuuraya mwana. Uri kunzvenga nzvenga pavana vako. Eh, ndozvavari kuita Eh, izvozvo. Iwewe aiwaka. Iwe dai ungori munga eso mangwana mambo vati mangwana. Mapostori hobho asingabhadharisi. Famba netsoka dzako idzi. 1 2. Kuenda pamukono pfugama. Pamupostori muita sei? Mushandiro mwenyu nomwana wako. Chete. Tangirai mangwana kuenda. Apo ziso rakuputika nembanje mudhara wakabatwa. Aiwa, ripute mbanje. Yangu ifoja nokuita ini. Famba nemwana weroni. Ndoti mwana uyu by Sunday ka. From mangwana kusvika Sunday munenge maina nzvimbo mbiri nhatu. Handiti mwana abatsirika. Ndoda kuti uone makadzi emwana uyu kuti akanzi chii. Handiti dzimwe dzenguva munoda kuti vanhu vafambe but chirwere chida doctor. Handizvozvo. Saka zvese izvo ngazviongororwe. Akazondiudza futi ndiri busy. Iri ndo basa rako rekutanga nekuti ndorako kuti summon rako ripinde mudare irori. So mukaiti kuonai onai mupurisa wenyu panzi tenderere mutaurirane pasi. Wesley Gasi.